Thank you so much. Amen. All the board of elders, Amen. Ruth chapter 4. Ruth chapter 4 from verse 5 to 7. Ruth chapter 4 from verse 5. Ruth chapter 4 from verse 5. Then Boaz said, "Oh, it's fine. Thank you. Ruth chapter 4 from verse 5 up to 7. Chapter 4, verse 5 kusvika 7. Zvino Boaz akati, zuva iro ramunotenga munda uyu kuna Naomi, unofanira kuutengawo kuna Rute muMoabhu, mukadzi wowakafa, kuti umutse zita rowakafa panhaka yake. Hama iyoyo mumba ikati, handigoni kuzvidzikunurira ini kuti ndirege kutadzira nhaka yangu. Chitora hako iwe simba rangu rokudzikinura, nokuti ini handigoni kuudzikinura. Zvino iyi ndiyo tsika yakanga iripo kare pakati pavaIsraeri kana vachidzikinura ndokutsinhana, kuti zvose zvisimbiswe. Munhu waibvisa shangu yake ndokuipa hama yake, ndiwo waive mutoo wokupupura nawo pavaIsraeri. Tinotenda tinamati baba tinotenda kusvikira mangwana ndingakutora kuupenyu shogoleni rinotisiura rinodzidzisa rinotigonesa ndiri nechikudzwa muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Tinotenda zvikuru. Tsamba yaverekwa iri chekuita nemukadzi wakabva kuMoabhu anonzi Ruth, wakauya naiva namwene wake wainzi Naomi kuBethlehem. Zvino mazuva aya akaenda kundoshanda mumunda maBoazi. Ndokubva parongwa iprogram yekuti achigonawo kuwanikwa ari kuBethlehem. So there was a first kinsman redeemer. Murume wokutanga akapinda this opportunity kuti tora hako Ruth, utoro wake neminda yakasiyiwa nehama yedu, zita rake riregere kufa pakati pevapenyu. So murume ndokubva ataura mazwi asingafadze Ruth. Akati aiwa handigoni, nokuti ndikamutora ndingatadzira nhaka yangu. Mashoko ekuti ndikamutora ndingatadzira nhaka yangu anongoreva kuti murume wakaita research, akatarisa life yaRuth kwaabva, ndokuona kuti anga akaroorwa naMalord for 10 years vari kuMoabhu, vana kubvira vava nemwana. Saka pano kana iri nhau yenhaka ine chekuita nevana vachaberekwa. Saka murume uyu watarisa background iyoyo ndokubva ati ini nazvigone kuti ndimutore. Saka netsika yaitwa mazuva aya akabvisa shangu dzake ezesaini yekuti handigoni kufamba naye, handigoni kupinda naye muwanano iyi. So wakasarenda ndokubva azosarenda kuna Boaz. It's a long story but the experience of Boaz kumberi. So Ruth wabva kuMoabhu wauya kuBethlehem, ari kushanda mumunda. Nguva yekuti achiwanikwa yakwana, apiwa the first opportunity yekuti amutore, ari kuti azviite nokuti ndingatadzira nhaka yangu. Saka ndingati akatanga nekurambwa auya kwaMwari chaiye, akatanga nekusagamuchirwa auya kwaMwari, akatanga nekusatambirika iye abva kuMoabhu auya kuBethlehem. A shift inoitika murwendo rwokunamata, munhu achibva kwaari kubva kunyika achiuya kuchechi. Pane kaperiod katime kekuti unoita sekunge wakaipa arikuda kukuratidza kuti kwawakatouya hakusi right, kwaungaonekwa kuri nani. You encounter machallenges aunonzwa sekunge kuti ndakaita mistake kunamata Mwari. So pano kwaabva kumatambudziko avo ndokubva auya kuBethlehem. Anongosvika nekuti aiva takutomuroora sezvo auya. Pane vakatarisa kwabviwa neupenyu hwakararama, ndobva vakonguruda vachiti uyo achiite kuti ndimutore ndingatadzire nhaka yangu, kurambwa, kusagamuchirwa. So chakazoita kuti Ruth azoroorwa naBoaz inyaya yekuti the first kinsman redeemer anga aramba. But inoitira zvakanaka kwazvo ndeyekuti mumunda imomo maarambwa ndomuse mumunda maakaroorwa.
ukaremba mumarondera panobudirira wakuchinoi hazvina impact yakanyanya kana kuti munzvimbo yawaremba iyoyo Mwari wokupa nyasha wobva wabudirira nokuti shoko rinogadzika tafura pamberi pavadzivisi. Kurati ukaenda kure nevadzivisi vanogona kusaziva mhando yaMwari waunonamata. Sapanapa Ruti mumunda maari kunzi nemurume hazvitondikutore. Boaz was standing on standby and akatoisa a promise yekuti wechitanga kana usina kumutora usingakwanisi kumutora I'm the next in line. Kurati Ruth ane zvinhu zviviri, kusadiwa nekudiwa musame field. Kusagamuchirika kwake kunogona kumurwadza, but favor umeiripo ari kugamuchira wacho is the one who owns the field. Mumunda maari mumunda maBoaz uyo akuwa first option yekuti tora announce what angangopiwa option yekuti tora base, but wakazomutora anonzi Boaz, he was the one in charge of the field. Kureva kuti ari kurambwa nezvisina basa kuti aonekwe nezvine basa. I always tell people this, kuti kudiwa kwakanaka, but kudiwa naanofanirwa kunge achidanana newe ndokwakanakisa. Nokuti izvi so kune vakawanda vanokuda but vamwe zvavanokudira zvacho hazvina basa. Kudiwa kweright, munhu wese anodawo kudiwa, but kudiwa neakafanira kuti akude ndokwakanakisa. Business munhu wese anoda kuita, but raunofanirwa kunge uchiita rinokupa pundutso ndorakanakisa. So tine vanhu vekuti zvinhu zvinogona kuwana zvinowanikana muupenyu hwake, but kuzoziva the right opportunity, it's something different. You need revelation. Nekuwanda kwakaita machechi, kuzoziva chechi kwayo kuenda nechekuita neupenyu hwako, it's not easy. That's why the devil has wanted to unopinda chechi. Because anozwa kuti ndikakuendesa kwakati ndoramba ndakakubata. Genesis 22. Mwari vanoti kuna Abrahamu, tora mwana wako Isaka waunodisa, uye naye kugomo undipe sechibayiro pane rimwe ramakomo andichakuratidza. Which means the land of Moriah, land at one of the mountains. Zvoreva kuti Moriah was a mountainous place. Saka Mwari vatoti pane rimwe ramakomo, one of the mountains that I will show you. Which means kuvapa Moriah is one thing, but kuziva the right mountain is another. Zvati pese pane favor yako kazhinji wakaipa, anda kukurasisa nekukumutsira dzimwe favor dzisiridzo dzinechekuita neupenyu hwako. So panotoda nyasha dzekuziva kuti mukana wowanikwa but ndiwe here wakataurwa naMwari kuti unofanirwa kusanganikwa nawo muupenyu hwako. Joseph ari mujeri chaarida kubuda. That's why akaudza musungu apedza kurapandira hope kuti kana wabuda wakutaurawo namambo undirangarire kuti neni wandina mhosva. Bhabho ranonoti zvakatora 2 years kuti munhu azoudza mambo kuti kune mukomana anogona kurapandira hope mushure mokunge mambo arota. Which means dai Joseph akarangarirwa mambo asati varota aibuda but aiva useless. Nokuti purpose yaMwari aifanirwa kubuda mujeri to be useful. But unogona kungova useful bedzi kana wabuda zvine reward yekuti pane zvaurikubuda uchinoita kuna mambo kuti upiwe position. So you can be out of prison and still in prison yet destiny nokuti you have missed your time. Zvakanaka tinozvida but kune zvimwe zvakanaka zvisina kukunakira. So kungoti zvakanaka it's okay, but zvakakunakira here ndopane nyaya. Saka chikafu chese chinonaka chaunoda izvi ukazoenda kuna chiremba anokuudza kuti iwe unokuda kusituation yaufanira kudya izvi izvo zvichinaka. Chiremba hasi kuti hazvinaka iwe ari kuti nyamwe zvakanaka but iwewe manje iwewe hazvina kukunakira. Saka tine vanhu vanokuwadzwa nezvakanaka nokuti zvinenge zvisina kuvanakira for their lives. John chapter 9. Jesu wakafira matepasi nokubva akadya ibvi wakaisa kumesai bofu ndokubva atuma bofu kuti enda unogeza murwizi Siloam. Haana kuti enda unogeza. He mentioned the name of the river, which means haisi yese mvura yekuti ukanogeza unoona, but there is a special river designed by God to deal with your situation. Imagine munhu anevhu kumeso anogona kutsvaka pane mvura kuti pewo pane mvura ndigeze ndione, but Jesu akatomudza rwizi rwekuenda. Bhaibheri rangu rinoti Siloam zvinoreva kuti to be sent kana kuti kutumwa. Inabva Jesu ari kuti kana ndadhida newe ndine vandakatuma kuti vapedzise nyaya yacho.
Remember, muno ipakatobva pana Jesu akatobva ari bofu. Nokuti Bible rinoti akadzoka achiona, kunoti akaenda asingaoni iye asangana naJesu. It's good, but Jesus is my last pastor. But you need to go deeper in understanding with Jesus in the end. We anoshanda sei. Newe nguwa anoshanda nevamwe vanhu. Iye ari Mwari. Nokuti paakasangana nebofu, zvanzi rakazodzoka richiona kuti rakaenda risingaoni but rasangana naJesu. Kwaraenda nekupi silomo zvinorevei to be sent kutumwa. Kureva kuti Mwari ane vanhu vaakatotumawo concerning your matter. Zvokuti ukatazonamata Mwari kune vanhu vamunosanganiswa navo. Ruth kuti auye kuBethlehem haana kungosimuka afirwa akati ndakuenda kuBethlehem. Ukaverenga zvakanaka kuti Ruth wakauya naNaomi. Ende kumorwa kwake zvaitotorwa mumunda kuti kana wakuda kutora minda yese chibva watora naRuth the Moabitess who came with Naomi. Kureva kuti Naomi ndaamwene vakura vachembera, but ukasatevera chembere iyoyo ukunogona kusarecognize mu right place. Itsika yaMwari yekushanda nevanhu, but itsika yevanhu yekusafarira vanhu. Ruth anangosimuka akavazororwa. Why? Nokuti yaari kuinga kunenhaka aishande beauty, inoshanda relationship. Kune imwe blessing uda Mwari isinei newe but ine chekuita nevakuda kukama nawo nevaunowinana nawo kuti ibate pauri. That's why choice yameri kuti ave iye mai vachatakura mimba yekubereka Jesu haibve pakungoti she was a virgin. Truly she was. But panene yaombe she was in love with Joseph when lineage nekwa David. The lineage matters most than the character. Why? Because akava mandara but asina Joseph life market qualified. Because naturally ukacheka zvimuna Joseph chimwe chekarinzika muna Joseph. He was a carpenter. Carpenter basa rake kushanda nezvipikiri nemapuranga. Jesu arikuya wacho kudazobata basa ari pamapuranga akawewa zvipikiri. Which means basa Joseph naturally was a prophetic message to destiny yechakatakurwa kudumura Maria. So Joseph matters most but destiny next shape of life ya Mary. Ufunge kune zvinhu zvekuti Mwari avagone kukuitira ivo vari Mwari. Vane vanhu vanotoda kuti uve navo kuti zviite. Dambudziko rekutanga muBhaibheri Mwari vauya kuna Adamu. Vanoti hazvina kunaka kuti munhu ave ega ivo vari vese. Vakadi kuti hazvina kunaka kuti ine munhu tive tiri two. Because Mwari vaitovapo vaine munhu. But vanoti munhu ane problem. Kwete kuti haana Mwari but haana munhu. Mwari akasvika pakunzwira tsitsi munhu asina munhu ivo vainaye. Why? Nokuti zvakavimbiswa naMwari kuti be fruitful, multiply. Even uina Mwari ukasaroora hazviti. So relationship is one of the keys to kingdom. Yekuti ukasavharwa ma-relationship, ukasavharwa spiritual, even the natural relationship, there are things you are going to miss. 2 Kings chapter 4. Amai vakasvikwa nemurume waiva muprofita vakaenda kuna Elisha ndokubva vanzi hazvinetsi Mwari une simba une nyasha endai munokumbira zvitini zvakawanda from your neighbors. My neighbors, they were part of the miracle. Yet amai ava mukadzi womuprofita nekuti munhu anga ine status mucommunity yekuti ataure nevanhu. Yet miracle yekuchinja life yake inoda kuti mucommunity kwete kuchurch musociety. Kuti magariro ako nesociety ndonamba yezvitini zvauchawana. Ufunge relationship iri more valuable than need and explain. Ndakura kwainzi kumazoe mind so mind environment is a small environment. Yekuti vanhu vanenge mune ukama all over but chakaitika chaindishamisa upfu waiti ukapera mubambedu mama vangu vainipa bhaket voti enda pamaijeni 5 houses away from us unokumbira upfu. Saka ndaizvinetsa ndichifunga kuti asi vari padhuze nesu havana upfu here kuti ndisiye dzimba 4 ndonotora upfu kumba yechi5. Ndakura ndobva ndakaziva kuti aiwa haisinyaya kuti havana avawirirane namama even vainawo. Saka tiri kutsvagwa apa ukama kudarika zvatiri kutsvaga. Ende ivo vacho kana vainawo vari padhuze havanawo basa nesu zvekuti havana basa tikatoendeko kwavatipi ivo vanawo. Nokuti chinoita kuti tipiwa hakusi kushaya ukama nyangwe tashaya. Ruth haana kuuya yega aitera mwene wake and it was not easy to follow Naomi. Nekuda kwekuti kuna akatongodzoka kumashure ainzopa vhangeri rakaparidwa muRoti rekunzi handigoni kubereka yemurume anokurorai. Opa ndofanya kuzwa chii message yaise kunyepa ndochokwadi ambira kupera basa.
nokubhatikira unosaya kuti yekuzwa ine chekuita kuti ninevhimunu nokuti pamwe pacho zvataurwa ndizvo zviri kutaurwa. Padaika kumushango ndinekauya kudomoshawo kunepa magadheniso saka vanogara vangobika manheru unoswera kugadheni mangwana boisi takawanda taigara kukicheni ikoko mbuya akanyasa tarara kuti zvamuri mukozodya nyama zvazvinoreva musadye zvakareva mugozodya. So kunzwa ikoko kunoshanda nezera kwete nekunzwa. Zokeraya ndigone kukuberekera imuruma nokurorai kune akanzi she kissed a mother-in-law goodbye ndokubva adzokera mumwe ndokubva atariwa ndiri kuzwa beyond human mwari wenyu achiva mwari wangu. But inondishoka ndinenge munhu ari kuyemura kuti mwari wenyu ane nhamosi yake but still ari kuona kuti munhu ane mwari wenyu achiva mwari wangu. Munhu ari kudaro atofirwa nemurume uye akafirwa futi nevana. She's a refugee akapotera nenzara akudzokera. But kune vanogona kuona mwari masituations are tough to notice kuti pana mwari. Ufunge kuona pana mwari haasi maonero ari natural. Nekuda kwokuti mwari anogona kulanza zvimwe zvinhu zvakakura pasituation yaunofungidzwa kuti apa hapo zvachose. Ndokubva atevera munhu iyeye ndokubva asvika azororwa kuBhethlehemu. Chakamuita kuti aramba achitevera akati nyangwe mimakura makwegura but mwari wenyu ane potential kudarika munhu. It's one thing to follow men of God, it's another thing to follow the God of the man. Why? Because munhu ane ability yake nelimitation yake but mwari is not limited. So vakauya vese ndokusvika kuBhethlehemu. Iri nodambudziko apiwa mukana kuzirora ari kuti munhu ane problem nyaya yake toiziva. Osakuni vanhu vanoziva nyaya dzako darika iwewe iwe watokanganwa kai but vanhu vakafunda nero izvezvi makabva kusoro maybe 10-15 years ago ari kutoziva kuti day before wakatadza spelling happiness anotoziva inonosikakangamwe inenyaya dzandakauzoza ndakuita kuchikoro naowanzo ndikatakomana uchiri kuzviziva ina ndichaziva vanozikana kuti imeti dzaimushuka pane kameti kadiki kaakatadza munhu akakanganwa nyaya dzako bati vanhu asi mwari unokanganira. Zvisakubati ndopakuti munhu asi panoti mwari une nyasha auya kuri ene imujajirwa mukadzi uyu haisi 100% correct inhuman opinion. Why? Kana munhu ane murume wake vagara marriage 10 years mukadzi akasava nemwana vanhu vanoti mukadzi ane problem whether medically or spiritually ipfungwa ikaiswa muvanhu kuti aiwa mukadzi wake asiraiti kana dziri hama dzemuno kuti tsvaga umwe ivasina kubvunza hama yavo kuti kwaiwa wakamira sei. Vanhu vanine research medically or spiritually vane judgment yavo yekuti vanhu vakashayiwa mwana mukadzi wacho. Saka imujajirwa mumwe panapa kuBhethlehemu Road haisi problem yake but vane tsinga yekusaidira hama yavo vasina kuita research. Nokuti paakarohwa naBhoazi akava nemwana saka anga asingabereke ndima no ndopatakadiscover kuti imwe relationship inomakisa iwewe usiwo neproblem. Ndanzogorore musha rimwe dambudziko rinonongedzerwa pauri harisira rako hausiriwe une ukama nevamwe vanhu vane tsika yekuti problem yavo inozara pauri ivo varivo vanayo. Unonyimirwa basa unhu haasekuru iwe usiri asekuru wacho kuti asekuru vavo vangu vavakambani saka iwe hauchapinda vakamuziva seni niwe watokuvara problem yako hausiwo wakakanganisa but une senemu yakatadza. Takamura ndinonzwa kuti nyaso mundera anocheka nebanga pana vamuziva mandera kadafaika anocheka nebanga aiwa ariko mudhera acheka munhu nebanga kuite vese wakuona avadawo pachinhu chakaiswa mumaindi evanhu. Ino kutongerwa munhu nokuvengerwa munhu haisi yake haana kana problem anotoberekawo but akapinda murelationship nemunhu anomutakudzisa dambudziko. Zviripo panyika zvokuti dambudziko tifungora winaro harisi rako but rinoonekwa pauri hausiwo wakaritanga but end result problem iri pauri.
anoona ile msikana akapitiswa pambambele kwa mtu kuzana mwanangu ruhusi mbia wina yule ndio wachono ndiana nayo kuzana Mungu mbia wina yule ndio kitakura hapo basi ndio Mungu ngati sasa ndio kitakura no problems ya watu tembea wawili anyways why asikwele wakutamba rusara bora hiyo ndio kuna shiriko kuti zvimwe zviri paura isina yakwe but wakapinda relationship nevanhu vakakunakurira maproblems mwari vaatongere kururama nyaya yakabata pauri isina kuitwa newegaikristu akaita zvaakaita ngaasangane nazvo kwete iwewe nyasha dzamane ngadzikupupurire kune nyama nejangwa riri pavanzoro kwete kuti ane nyaya dzaakaita akaberekwa kwazvakaitwa saka nachikunokitsira kuti ndingirobe ndingibedza asi benzi kune mweya woupenzi wakatenderera kumwoyo ukapotera pako imunhu ari right but nekuda kwokuti kune mazita okuti ukaatakura unonzi ndiwo usingabereki wakavarorwa neasingabereki ende iri kutokurambisa iyo isiri koshaka mulife zviriko Joseph ndiyakugona kuzviandastenda. That's why mwari vakamupanyasha dzekwa a great leader in Egypt. Why? Ane revelation concerning life isina vamwe. Why? Because Joseph akatomboenda kujera asina mhosva, but nyaya yake yaitova neevidence asina kuiita. Umbo huripo maikoti farosudza bhachi pinda ndaenda nekukomana, but hakuna zvazvaitika. Saka paanotungamirira ane understanding yekuti haisisi nyaya yeumbowo but ine chokwadi. But isusu no judgment dzedu dziri valid panyika kuti as long pane evidence kuna ane mhosva. Saka Joseph ndiye anoziva kuti jeri unogona kutoendwa usina mhosva. Iwo pakuna rori kuzividarika kuti matsautsaya vamwe vakatotsotswawo. Hakuna deeper revelation concerning zviri. Saka kune judgment yako. Saka Ruth nyaya yekumurambisa nekumumakisa asi yakadaro. Tinasi kutororwa izvezvi kwete nokuti munhu asina kumira zvakanaka asi right. Kune zvakaitika. Ropa relationship nemazita zvikapotera paari zvikamupa musagamuchirika iye ari munhu ari right. Asakuza kuti chaipa kuminza ati chakaipa nemunhu but vanhu vanongoona chakaipa pauri. Ari kurambirwa yaasina kuita. Iye akutobereka hake but akurambirwa kusabereka. Iye achibereka. Why? Nokuti wacho watinogona kunongedzera afa hapo. Saka hapo kuti murume wakasisabereka zonzi wakumunyemera because akafa. But mufute maari kuramba imomo. There was another man studying to take care. In the same area, yaari kunzi azviite. Saka ndakuona imwe favor iripanapa. Favor yaitirwa Ruth nekupiwa a temporal problem. Kuti agone kusatorwa nemunhu asiriye, agone kuzoenda kuna Boaz. Nokuti hausvike kuna Boaz kana wanga une rekodi yekubereka kumashure, unobva watongotorwa neatanga ende asiriye ane destiny yelife yako. Saka kuti uyo akusiye unoita kaproblem mbichana but kaadvantage kako kuti uende kwakanaka. So it takes those who are mature to celebrate God even in times of problems because God is so faithful. They are not permanent. It's a stepping stone, but permanent blessing that is coming ahead. Sasa Mungu akutondiwa chako kutori dangerous. Kuenda Mungu anakubatsira. Luke chapter 2. Mary alipa mwili kwa Yesu. Anakusuka akaongeza mabega akaenda ku Bethlehem. Mika 5:2 Bethlehem tukanyaguru ndi mauli chabele kwa mama. So birthplace was prophetically announced. Buku la Mika. But watu ane Mungu akashuka kwa kupinda 9 months alikutaleni. Bible over that Luke chapter 2. Augustus over Isaac level decree kuti munhu wese ngabve pano ende musha kwake pada kuti wa census. That was for the first time kuti vanhu vaverenge. Joseph ndoba akatora Mary vakaenda ku Bethlehem vachisvika ikoko ndobva akatsimbwa. Kuti nguva yekubatsirwa yakakwana ari ku wrong place. Paitoda mambo emuhedhena asinganamati kuti ataure zvinorwadza ane
Ndakaunderstand kuti zvinoreva kuti zvese negative or positive, hatred or love. Jose akarota ari mambo, but kwaanofanira kuita mambo kunotoda transport kure. Saka mari transport haana, anotoverengwa kuti aendeswe. Kumukirwa neyeungama kuti unoita chef kumbeko. So pese pakusimuka dambudziko pakuti Mwari mandisiya, iti Mwari vaite nokuti mune chikonzero. Dambudziko hombe muupenyu kudiwa neasikafanirwe kukuda. Kana kuti kurangariwa pa wrong time wobviswa pa right place. Nzvimbo inonzi Mara yaiva nzvimbo ine mvura inovava. Vana veIsraeri vaitungamirirwa naMozisi neshongwe yegore vakasvika paMara. Usati wawati uchifamba nemunhu anotsudzwa Mwari ushaya mvura 3 days. Pamunoti taikwana muwana inovava kuti magara kudaro. When people are not mature in the things of the kingdom, when they face a problem, they don't judge the leader sometimes with Moses akashika nevanhu paMara paiva nemvura inovava. Mwari vakamuratidza danda raakakanda mvura ikatapira. Vanhu vakafarira kutapira kwemvura vakanwa vakafara. But chaifanirwa kufadza uchada kukudza machino kuvava kwayo. But ukuzofadza sei inovava yekike. I will show you the advantage yekusei yakavava. Mudesert place munonetsa kuwana mvura. So Mwari waitoziva kuti Israeri vachadarika ripapo. For me to preserve this water kusvika vauya, mvura ngairegere kusvika palevel yekunyika ngaivave. So that hakuna vamwe vanhu vachati vasvika pano mupedza mvura ine kunwa. Vanhu vese vachasvika pano vachainyenyeredza. Kuti munana wako wakachengetwa naMwari nenzira yekufundisa kuti dai murume wako akanga ane mari kugara, dai usina kuonana naye. Anga akabhonga zvekuti muwirirane newe mozoita mari yacho. Wako yidanga inayo. Aukakatsamandira zvetaiti zvekuklasi zvokwaniso. Kamwe ngachikana kaimo. But anazvo achaita 4 vanhu mutenda che. Kana kada klasi akada taiti mafumba bamosi zvapera. Kuvava kwemvura ndoyaitova blessing. Nokuti that was the way to preserve the water for Israel. Ngaivare. Nokuti ikangotapira kusvika yapera. Ada akatanga ine mari maiona nene. Pfungwa kwamakatora nakuya kuya. Danga ni mari yacho ikoko. Aitobva ikoko uya kuno. So kuvava kwemvura was a blessing. But unozviziva benzi by revelation. Nokuti vamweitesta unoboikana kuti sei vachiita pane inovava. Chaita kuti musvike ichitongovava Mwari ada kutokuratidzai kuti ndakanga ndinemi mupfungwa kubva kare. So kutapira yatobonasi kuvava ndo blessing. Rupe kunza ubereke kana ichikurambisa natsana. Uchaona kuti unobereka Mwari vakamukrieta a reason kuti usatorwe nesirisi. Dambudziko raunaro harisi dambudziko dai vaiziva pfungwa yaMwari. Daniel vanhu vashaya kuita mawitness ekumutsigira panhau yake. Mwari vakatendera kuti akandwe mugomba reshumba iye aina Mwari. Why? Nokuti Mwari vakati ndaakushanda neshumba kuti dzive mawitness kwete vanhu. Nokuti shumba ndoichaudza mambo kuti kana makanda ari right hatidye mukanda vari wrong tikuzotenda. Shumba dzakashandiswa kupruvha kuti uyana Mwari uya haana. Tiri munhu wokuti akashanda nedambudziko anonzwa kuti Mwari mandisiya. Vanogona kutendeka kusiya muprocess but vainewo mupurpose edavasulema. Jesu pamuchinjikwa panoti Eli Eli lama sabakthani, kuda kuti Mwari wangu mandisiyirei. Anga asina kusiyiwa. Alright, anga asiyiwa pamarwadzo. Mwari vanga vapindira paagenda yaendera pamuchinjikwa. Nokuti haugoni kudeura ropa usina kubayiwa. But auya kuzodeura ropa kuti vanhu vaponeswe. Saka Jesu akaramba aina Mwari hafi. Saka Mwari vanosunguruka kuti afe zvaakafambira zviite. Vanozosangana naye muresurrection kuti zviite. So the process sometimes unoita sekunge hauna Mwari, but the purpose and the end result you will testify. Saka chinoita kuti plans
life towards you. Why don't you grow up? Process that is really painful. Most of the things she's fruitful. That's why I admire the understanding the ladies. Paulo fala what, but I can see it. What happens? I don't know what will happen. Push up. Nobody got discovered. I was value one that process and pay. Kosha go one another that moment and pay. Pain is there, but the gain is far better than the pain. Because one end is out my words are no problem. Don't understand the future. So when you do not see that I Shandane, putting your remember each beat which you found by 9. Only the new Gwenda. Also, Egypt, I share both the Canaan. There's a desert along the path. Land will be a promised land. One time about being a land is not promised. But I want to show you the blessing part of it. Whenever you desert bless, but the desert are not affected. Because by you will have better life in the desert. Every morning, I'm not going to survive, but most I go to my material. Over the Kuchimbo, to put a material. But then you better release my little of my Juta. I already made on 94 years when I see. Let us see what affected. These are what the woman to mine. I want to bring that up on far. Why was can I protection yet you offer? You'll be in a desert, but the desert not affect you. The economy can be whenever I tell me a season, God is good all the time. All the time, God is good. I don't know why the economy I can tell you about no one I control a time table. You couldn't have been good. The bishop will not be back up to go back after 1 week, you know, after 2 months, you know, after a year, you know, I show you. So she was holding the camera, my little lady, or I don't be somewhere to make it. Once there is a role to play, Yako Semun, you know, it's better than a denga with the leaders that are going to be seen. I'll do this teaching. I always talk about this verse 1 to 9, Matthew 6, verse 6. Very straight teaching about China and State of Data. Matthew 6, verse 6 no by today. Kamamu yeketi la bidai pakawanda kuvareto. Mwari anaona zokumeka. The God who sees what you do will reward you. So prayer attracts God's attention. What you do attracts what? So I'm not encourage you to pray, and then I will encourage you to do things. In combination, answer your own character, you don't demand a change. Prayer attracts God. What you do attracts reward. So that's what it is. When you got many sorts, when you time you to change, the principle remains the same. Those who plant in tears, not those who plant tears. At the final, at your own level, at your own capacity, God demands your action because you tend to see my bus. But we will class you tender, but we will class you. In other words, the statement is straight. Maybe 6 million God does not answer prayer, He answers the one praying. Was kunamata kuita zvinotaura Mwari. Saka that the God who sees what you do. Instead of the God who hears what you say. So by saying, it attracts his attention. Amai anawafi mwana chori kwa bagedre na ibasana na Yesu. Yesu akaenda kuna amai akatinyara akaenda kanamusa chituna. Ota shaenda ndani ndio akatanga chituna. Mai bai konyara automatic. Bochukua chemeza mwana akafa. Saka kamuka hauzonzi nyara. Tumepita fake. But in that Yesu alitanga ni kusingaike. Iya alisema kumusa chituna baratanga bali za kunyara. Ingo chituna chilipo. Chakapa mai kunyarara. Kusiba kutaruti nyarara ndiani.
So kumuziva nekumutenda nekuita zvaataura kunoita kuti akuitire zvaunenge uchida kutaura. So I don't know zvino Mwari zvaanokuitira usina kuita prayer. Why? Sometimes he hears your action. Action yako inotaura. Wanaona kuti Mwari action speaks louder than words. Ruth wauya ku Bethlehem. Enda anamupfimbwa kulokesheni, anamupfimbwa kumba chifamba maraini kumunda. Angatouya kumunda kuzoshanda ndokuti aonekwa kumunda. Akaonekwa kumunda achishanda. Sei achishanda anoda kubatsira amweni wake achembera vari kumba. A good heart yakalipa breakthrough. Check your heart. We are blessed to become a blessing. But you know kuti akutopromisa zvake so kuti zvakafamba munaita mudumbu. Saka kuti wanasaite mudumbu achifana kutofamba. What's your reason kuti unochembera? Unoida malitina zvakati kana zvaitwa zodi. Unozati chakamunza muchechi ndochinokukhipa muchechi. Kana wakauya nokuti waida basa ukali wano zvakaoma kuti unaboiye. Una akapeneka kana aya president. Unoita rari futi wawina. Unofunga mali na unoita. So please consider zvakatunza muchechi, but the reason that must keep us in here. God is good. We need to worship God and do whatever He says. Luke 17 verse 11. Luke 17 verse 11. No one may tell you my parents. Yesu abaona madalizo mwana kama na David tuleo mbona. Baba yangu Yesu ababatenda muzanza kwa priest. But akawatuma na kuwakoleza. Baba ni mapenzi shawaluda hili. No verse wali ani challenge. Anabozwa Yesu ati receive your healing. Be healed. Asema baba pona. Basi na mtu anaotia healed. Baba nisiendai muzanza kwa priest. Baba unotufanya uroti kuenda. Baba pona. Obedient to the word. Ile ndio tunachomechimia kisatikisho. Namu majini ndio kwa msoro. Usikali kubali kwa mkate msoro. Iye mwanasho mtu wangu wapara na kushaikwa. Chuma chakuchimira kuti Mwari kai wakatozvita kai nokuti ukaziva chekuita unosangana nezvo vakakuitira. Fana wewe pana kanika koma na kaji 3 years ago yana sina machini fundisi. Na kuda geva na matoka chikura zokuda. Basa kune zvinoda maturity kana sina kuya. Ina tigire ndio hapo. Akakukura unyoza kubuda. Zakamira time, kuti ni time. Kune zvinoshanda nevheri kura kwako kuita nezama. Awafana kuramba uri mwana mudiki pakunamata. Learn to grow and mature. Unokura say you feed the weight. Unashokora madeni kupa kukura. What you shokoracho you exercise. Exercise is not to develop my muscle than just eating. Learn to practice the weight. I don't want to teach you to power life and where is teacher. Where is our teacher change? I'm going to buy the Russians of I did. I'm thinking more. Never next, but it's the same principles. Giving a woman, not giving a child. One of which does he come to food that I see, but it's you. I don't get my little cigar. But I'm going to chill about those at you. Now, let me worry you to my party, but also I'm zero. Don't believe about that. You need to go to the fair. My patasi was very much. Who am I to that? Who shall I mind you? I will not change about China of Scotland will give you. But I'm not family. People must leave and do things in the house of God. And then take the government blesses you on that. Yes. Ruth aishanda munda, mendo taitalia murume munda. Zauchaka sisilicho chaka mali nenyasha uwe ni moyo ni lawe. Uone kutendeka kama ni life yako.
Vanaletsika kuti anita kwanga uko kana muchinoyo vandakwenda kumaronderayo kumarondero vandakwenda kuchechi chinowa kuchechi nonaiti but augoni unenge wajuta vanhu pete Mwari augoni kutsotsa vanhu unotsotsa vanhu nonga kwaya kuzororwa unosangana brother futi wakabvawo pamutani akamarondera vanhu kudakurora vanhu kuchechi kwete vakuzonamata munotozonana makumba kuti apa tinenge semutimu apa kingdom yamaine maprinciples ne order. Saka shoko barinoti first seek the kingdom of God and his righteousness, all things will be added unto you, all these things will follow you. Kune zvinhu zvokuti hautsvagi ukaenda right place zvokutsvaga kuti Zakeo. Zakeo aitomboda kuona Jesu ndokubva atadza. But Jesu akazoona Zakeo. Kuti aitsvaga zvinofanira kuti zvichimutsvaga because Jesu akaita vatadzi. Ende mutadzi number 1 aizikanwa mujeri ndi Zakeo. Saka Jesu paakati mujeri akatsvaga Zakeo. Kazekaya kuti ndoda kutsvaga zvokutsvaga. Saka ukazvitsvaga unozvishaya kusvika waenda mu-right position yazvinouya kwauri. Ropafadzo yaunochemera nekukumbira yakavigwa mukuita zvinotaura Mwari. Nokuti ivo vakatendeka pashoko ravo. Vanhu vavakatenda inozviratidza vakapora pasina kuti receive your healing. Kuti pane kuporeswa kudzikirirwa nekukomborerwa naMwari kunongowanikwa mukutendera zvaanotaura usina zvawataura. Who apply a principle who know them grace because they are the issue of blood. I don't know what you should akaway from behind akabata the hem of the garment. Akapora. Yesu akatokuzati ndiana ndibata. Yeti akuti ndiana ndibata munhu achatopora but hatisukuzivana. Saka anopora seisukuzivana naye aziva pekubata. Zvimwe zvacho hazviri kuzivana namufundisi kungoita zvinotaura Mwari. Uchatoona kuti unotomira uchikukura unoshandiswa zviri kufamba munhu vana vakaziva zvekuita vanosangana nezvavavembiswa naMwari. Bhabha parinoti kumbira unopiwa zvinoreva kuti kune zvimwe zvinhu zvasina kupiwa naMwari zvakapiwa vamwe vanhu. Learn to respect people. Haukumbire munhu usina respect. Unoziva kuti anokumbira nerespect unoziva anotokuti maswera anozokorora maswera yazvo ndati maswera kana maswera kukumbira system yekuti must be disciplined. Kana Bible panoti bogodza unozarurirwa. Asi kuti pasato asika breakthrough. Ruda discipline. Bogodza respecta vari mukati. Ende bogodza kune skill. Pane bogodza kuti vanotowedzera kukiya vakuchi. Anokuona kuti statement yekuti munhu haabatsirike. Hazvina kuti haana dambudziko. Pane kuti haabatsirike. Vati dambudziko rake haana skill nediscipline kuti tigone kumubatsira. Akauya kuzoshanda mumunda ndoma akawanikwa naBhoazi. Akauya kuzoshanda mumunda ndoma akaroorwa. Haana kutsvaga murume akatsvaga basa rekusapota amwene vari kumba. Check your heart towards others. Moyo wako pamusoro pevanhu wakamira sei? Uza munhu achitogadza so chakanakira tsika kupa kwemunhu ndochawakaipira. Iwo asauziva kuti Mwari akuenda kudzimba dzevanhu kukakukura kuchaona kuti Mwari vatumwa vatatu vakaenda kumba kwaAbhurahama. One of them was God himself. God paid me the visit. Even in Mugate, God told the Mwari vaikuuya kuzoita fellowship nemunhu. Mwari anobva akachakwara nevanhu. Iwe chawakanakira utsiriko. Kuipa kwako. Unozoti Mwari chaiva vaitoenda kunhamo. Ukaenda kubhuku raDeuteronomy 33:34. Do you know that Moses was buried by God? Pakafa Moses vanhu havana kuenda kunhamo, vakaenda kunhamo ndiMwari. Vanhu vatozoziviswa naMwari kuti Moses afa. Rinototi and God came down and buried Moses. Still today, hakuna vanoziva kune guva raMoses akavigwa naMwari. So imagine ndinozodenga dzichibvunzana kuti mbona mudhara akaenda kunhamo. Kana bhuru rako afa pasanga wanoenda kunhamo. Iwe hauendi. Kana uri mwana waMwari, you carry the character of your father. Kana uri mwana waMwari, unhu hwako kwako unofana kufunga kuti uyu. Kana tauya kumunda ngatishandei. Pane nyasha dzinozarurwa tiri mumunda kwete tichichema tichishumira. Akatanga kugogunaizwa nemashandiro. Akaenda kukura kuti so challenging. She was working so hard. Zvokuti Boazi baba emunda akatobvunza kuti
And the formula kuti munhu atanga kushanda kubva kare ndasi kuzorora. Akatanga recognizwa nekushumira kushanda. Kushumira mufield muimba yaJehovha. Kune ropafadzo kuti nemunhu unoshamisika zvawaifundzira kuti izvi hazviitike muupenyu zvinoita. I believe in testimonies what zvakaitwa naMwari in the process of saving God, winning souls in the streets. I met a lot of testimony akawanda. One of them 2022 ndakaenda kuIsrael. How I got there, somebody akafuna nemanifesti kuparidza so kwainaye waifuna nandakakatambulira nawo nakamera muvheranda reshow. The man is based in Ireland. So akadarika nepo ndobva asitsvaga namba dzangu akandifonera kuti dedication yawo inayo pasowina yandichallenge. Nguva yakati ndichaenda kuholiday kuIsrael, do you want to go? Ndikati handibvunzi toda zvinhu. Do you want to hear? Ndege kuIsrael 8 days room hotel ini ndinoti do you want me? Kumatomito. But what am I saying? I know that I wrote on one day I'll be in Israel. I know that I wrote on one day I'll be in Palestine. I know that I enter a dream that I'll fly out of Africa. But when I get actually beyond my dreams. Why? Nothing confused. And I was struggling, so I didn't struggle, nothing confused. Root and recognize what? Some people don't know it. Shamisa, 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 I don't know Shamisa, all of all people come over. They all know Shamisa. Dada, tifano zvatingaite. Takambofana kuti tine zvatofana kuti tichiita. At your level, at your own capacity. Ana ndingi vanofana kuita because vakazodai so. Nyasha kama zvadzinoita manje dzaka downloadwa kusvika malevels ese. That's why Jesu paakauya haana kuuya ari kudhara, akatoya ari mudiki kuti vasingagoni zvihombe munoitawo zvemapapa, vasingazogona kutenga mota mutengawo serevhita, vasingagoni mota chaiyo motenga ari matoi, akatoya ari mupani kuita kuti mesi muwane mukana. The door and the opportunity for you to save and do things is still open. Ndakaiwa namberi vaenda kuzayota vakatenda chirwani mwanangu vanhu vakuva kupleja nokuita zvinhu mimba yaMwari iwe unoona chikora una chinhu but make sure kuti paholiday church haitsvage caretaker anocheka lori nokuita take of the church iwe wakagara. Mwari anoshumirwa futi nesimba rako. I believe God for a job. I believe God for a job. Ulinova kudaro, what are you doing in the field? You should not demand your labor, not your money. Don't you know I want to cheat up on Mushkona? Hakuna loss by kushumira Mwari. I believe in testimony of the grace of God. Hakuna loss by kushumira Mwari. Ukura kusoro akafindika zvekudaro. Hakuna loss by kushumira Mwari. You can pray amiss, but you cannot save amiss. Pray, you know, when the serious of God, you shandira. I know, Anita Jim. Anazonyasha. Favor hiyo iliko. Chimuzwa prayer munda. Anambia nabo kwa prayer route. Kutishenda wewe kuno Bethlehem itara kutwando ode uishe. Akamaketa hati yake. She was taking care ya mwene wake. You know, it's not easy to muwacho muruwa kwafa. Uramo inspector msamu ene muruwa akafa. But she had a heart outstanding. Wesi kimamsi na mwana ni mwana wao. Osa mshwata mwene wangu funo mshamba wa seva. It's not easy. Akaenda an extra mile in saving, and the blessing was too much. Jumuzo mchaka prayer. Kingdom ya Mwari ina master key ni keys. That's why Jesus said to Peter, I give you the keys of the kingdom. Wame baba pa ni mwana wakuna Jesu, baziti makaba mtata. Wakasokuta Jesu senta ishitata. Jesu kubati jeruti kuu. Jeruti brati shinema uti. Jeruti jona kunyengetera nekutanya. Kunewa kuti kana mai kunyengetera kusina kutanya. That's why pasina kuda breakthrough. Saka zikamu ni jono chaka, ne jeruti ende juno day.
chese chinhu chaunofungira ufati nochipirira mugomo, chimwe chacho totuburuke mugomo uite basa. Handisikukareja kupira mugomo, but musete zverudzi rwako zvikunetsa zvoda gomo here zvoda kushanda. Ndati unenge mukomana akufimba musikana obvarambiwa kuti hauna mari, panokuti atsvage basa anotsvagwa musikana. Saka hamuna kutarisisa nyaya yacho yanzi hamuna mari, kwete kuti hamuna lavu. Hapana kuti hauna rudo, mari wakutsvaga munhu wokuda futi. Rudo unarwo, tsvaga basa. Zverudzi rwako zvinodei, musoro wabatwa wanamatirwa unokuitei. Ufunge zvizhinji zvaunovenga ndozvine breakthrough, zvaunofarira ndozvakusvitsa level yauri. Zvausingafarire kazhinji ndozvakatakura blessing yako. Vanhu Mozisi akatumwa akaberekwa for a reason yekutakurisa vanhu navo. But Mozisi paakaberekwa ndiye akatanga kuburiswa nevanhu vatinokutengesa kuna Faro wakauraya munhu. Panekuti vanhu vabude Mozisi wacho ndiye akaburiswa. Why? Because sometimes chataurwa naMwari chakuti vanhu vanoti ndo chausingade ende ndo chakatakura zvaunofanira kunge uchida. Enemy yemunhu auya kuchechi anoshaya inguva inotaurwa giving. Ndopanonzwa kuti chechi toida hedu but wasokuza unachikadzi akaenda kuchechi so vanopita muromo asi wakauya uri mhene. Research yako handiri kuidhauta wakati uri mari dzako saka wakutoitwa muromo nekupa kana wakauya uri muromo ari kukomplena kupa. Ende chakakuita muromo chacho kunzobva uchitsamurire. Saka ndiye hamuna problem naye, une problem nekuchechi manje. Ivo wadziva kuti sei upenyu hwangu hwakadai ndisade nokupinda kuchechi kwacho. Kuenda kuchechi unopfumisa mufundisi. Iwewe wanachigona kupfumisa mufundisi mumwe munhu okumozvipfumisa wega unozvimakirei? Iwewe unopfumisa mufundisi wewe kwaiwe wacho kuzvipfumisa wega ogomira zvangu chimbozvipfumisa hamunokwanisa. Wakaibasa kupe mufungo unorwa nedestiny yako. Kunda kunakidze munhu wese kurorwa kwaRuti ndokunonakidza. Mwari waRuti vakamurangarira akatorwa naBhoazi kuti achisecho taakatorerwa kupi. Mwari waRuti, Mwari waRuti anopa munhu simba rekushanda. Mwari waJosefu makanomuita mambo weIjipita. Kuna mai Potifa vanotizwa. Iwe watotizwa iwewe. Makakateti nyasha akauraya Goliath. David was already anointed paakatumwa nababa vake Jesu kuti enda nechingwa unoto wakoma. Iwe unozwa kuti unenge anointing watone protocol uchatumika. Anasunga pamba tindakunouraya Goliath akatumwa. Zvokuuraya Goliath chinhu zvaakasangana nazvo mukutumika. Pamwe nenu breakthrough iri kumberi kwekutumwa enda uchatumika. Tino basa rakati pachechi haudi. Ungoti I believe God for something great. Roka kuendeswa kumberi kwedambudziko vanotora vanhu vari mature kuti vagone kuziva kuti I will do this because God is so faithful. Vanorovafa zveri kumunda urikuita moyo wako wakamira sei towards the house of God, towards the people, towards your community, towards the mhuri kwako. Disadvantage yekuti abereki yanga temporary kuitira kuti Mwari vamunzvengese. Kune vanhu vanofanira kuvanzirwa potential yemauri nokuti kune vanhu kuti vakaziva une potential vanokutora vakuabuse. Nokuti tine vanhu vanogona but vari kushanda area dzavasingaappreciate zvakanaka. Zvaunoita izvino unoita mari nazvo kuti wakanozviitira kuvanhu vasina basa nemi. Why? Because vakakasika kuona chiri mauri vakakutora. Yeti pane kwawaifanirwa kuenda kwachinogamuchirwa zvakanaka. Ndakosaka nemwe munhu so aishanda musaloni. Munhu aigona iyeyo but waaishandira wacho mari yaaimupa. Gore raakaona chizango chekubva ipapo akanoita ega. Hazvina kuita gore kuti avake ino.
chipo chako chikazikanwa nematsotsi unoshandiswa. Saka Mwari vakaziva kuti uyu mukadzi uyu munhu akarongeka kanaka anofanira kumupa Bhoazi. Saka pane uyu ngaaone problem, asi Bhoazi ngaarege kuona problem yacho. Iwe unofunga kuti Bhoazi paari kuti ukasatora ini ndotora, uyo bva ini handitore because nhaka yako inofa haabereke kuzodii. Unoti Bhoazi haana kuzvinzwa, haisibereko chemukadzi uyu aiziva. But pane nyasha dziripo dzekuti pane negative report kuna Mwari une nyasha nemo. Ausatomboona kune vanhu vanokanana zvekuti kana ukataura makuhwa akaenda sei unozorwadziwa uriwe. Ukati mumasha haanzwi. Tatopa ma-screenshots haana basa nazvo. Chero pasociety ine problem vanhu ukanyanya kudanana hama dzako hadzifari kana uri murume. Vanozwa wakagadzirwa. Vasauzive. Murume sanodana nemukadzi wake hama dzako hadzifari. Tine kakaita African syndrome kutaiwa. Ukamona nyika kuti isanokudzika munokutenda dzimai uso akuwadzwa. Kwafrika hakuna rudo. Kunokuwa munhu. Unosaona kuda munhu akagadzirwa. Because hatisi kuti kune rudo chaiwo. Sure, my time is done. But the message I want to the problem you have today, I see problem. Continue to trust and believe God. You are going somewhere. Kule valukulanzi wanamwarisha unokona. Nokuti vakazviziva they will abuse you. Uya akazviziva kuti unobereka, anokutora ende kana akutora kwagwaza kuchaende. Unoramba uchishanda mumunda mwaifana kuri muridzi wemunda. Remember paakatorwa naBhoazi ngemuridzi wemunda ndoanga atova madhamu mumunda iwoyo. Mumunda maaishanda achinhongerera akazonhonga muridzi wemunda. Akawairwa nyasha dzekuti maaishanda ndiye akava muridzi. Saka kuti uve muridzi wemunda iwoyo vasingaridzi kana vakuda Mwari anovaonesa problem kuti vamusiye. Imagine aitorwa naBhoazi ndobva abereka. Saka manga vamusiya vakadzwa sei? Vanoti apa Mwari vanovanzirawo apa. Munhu anotobereka kwavo. Ndine mhepo. Osa kune vanhu vane vanozobudirira vanhu vakambouya kuti ivo ukavaitira rafu. Nokuti Mwari akakuvanzira kwavari kuenda. You don't even president chacha. Vaitombowa mwana wechikoro, vaitombowa mukomana kumusha kwavo. Kune vasikana vakatopfimba vakatoramba. Vana gogo zvekuti vana gogo vakatodza zukuru kuti ndakatoramba iti. Mazukuru ndahasha kuda kune mhepo gogo. Ndakatoramba ndakatoramba ndakatoramba. Chiri mumunhu kazhinji chinovigwa zvikora. Unochimira pane breakthrough yako nokuti wakavanziwa. Roma Bible vakanamatwa wakatuna Jesu wamasimba ose. Akaya aripofa kana matwa akuona zvanzi kuonezva zvanzi ngemiti. Munhu anoona vanhu ngemiti pamutuma unotsvaga huni anotema iwo utaura naye. Sinoonera kuti nature respect the value kuvanhu. Dai Mwari akupa maonero akanaka. Ufunge kune level yepain inoliga ino blessing. Pamuchinji pambavha naJesu vanga vakaonelwa zvakafanana nesauti pakosa zvipikiri rese. Bali kune mbavha yakaziva kuti nyangwe tiri pazvipikiri takarovererwa uyu murume anotidya upenyu hwangu. Ndobva atoti Ishe kumunhu ari pasemu level naye. Kana makuuya mumambo wenyu kundirangarire, ari kuudza munhu akarovererwa saiye kuti Ishe. Kune vanhu vakaonelwa nyasha dzekuona potential pasingaonekwe nevamwe. Jesu akatoti zvirokwazvo ndichakendinewo paradhiso. Ari kuudza munhu ari pazvipikiri ari pazvipikiri futi. But ane mamwe maonero. Madzimai angu ari kumbawo tine vana vatatu. Pandakavapfimba vakanditi kwana. Anga achipotsa. Kwana muna bishop une shuwa. Anenge achiona chirimo. Ndiye anozokwana mandiri aizvi. Mwari ampe mesemwe. Pane breakthrough ne blessing uye nemaonero kwawo. Uregere kuchinyira panochiita upenyu hwako. Uregere kuita rafu zvachobatsira upenyu hwako. Murume akaramba Ruth Muonga akashamisika. Pakuberekwa Jesu, pakuberekwa David. Akapodza kupinga program yaKristu. Nekuda kwemaonero kutsvaga kunyanya yaparara. Iwe unotsvaga nyaya pakumaushayi. Munhu ane nyaya dzakawanda. Mubhaibheri
David auraya vanhu vachivatorera vakadzi. Maoni yakawo. Abraham asvika kune imwe nzvimbo akati uyu hanyanzvadzi yangu ari madhamu. But asiti shamwari yamwari. Kuti shamwari dzamwari dzake dzinenge hadziite. David murume ari pamwoyo wangu. Uoneka nyaya dzaDavid. Ndokanona kuti mwari akada munhu ada munhu mufungo. Izvo unosashai. Azvichinje mwari. Mwari kana ada munhu wake. Anenge ada munhu wake. Jacob kakada Esau ndikareka. Atopedza. Ane zvikonzero zvake nezvaanoziva. Nyaya ndayanayo masikati anhasi. Chimwe chawakutsvaga chiri mumunda. Save. Do what God wants you to do at your own level. And you see you attract a blessing with your hands. Akazodza musoro namafuta, mukombe unofashuka, mukombe ikapu, isystem zvobatwa nemaoko. Anointing comes over your head, but what you do attracts overflow. Zvinhu zvachengwa nevanhu kudai Mwari akatira zvakati ari ready kuita izvo Mwari atozviita, but zvakamirira zvauchaita kuti zvipenye zvaakakuitira. Opa akadzokera pachitauya kumunda ndine varume tu atanga kuramba Ruth naBoazi. Kuda kuti vari tu vachiuya varume tu vanga vakatomirira. But mumwe haana moyo uye haana maonero anomusvitsa kuti zvinhu zvake. Unodzoka zvinhu zvako zviripo. Ine kambani ndakabuda basa ini nditi pana hapana mari. Ndichangobuda wiki ino kuti hapana mari. Next month ndakanzwa zvinorwadza. Munhu akazozviona sho kuti mari shoma saka ndakapiwa masitendi. Unoita roja wakatiza $5. Continue to save. To save hakuna kitu. Kuna nani zinazoa purpose and value. Why? Because God is so faithful. Tine zvinona matirwa kuti Mwari vaite kune zvinoitika nokuti ndizvo zvauita. Kamunamirira akaita zvinhu at your own level, at your own capacity. Mwari unonzvera moyo. Mwari unoona shungu nekunzvera moyo. Do what you're supposed to do. Uone kutendeka kwaMwari. Zvimwe hazvipindirwa kuprayer zvimundu. There's a popular saying in the of self-help. The prayer is in the name of God. She was in the name of Shanda. So you don't go to Banana here. I don't go to Shanda Sakabane. Prayer is in the name of God. She was in the name of Shanda. I don't know what you put in the material. Who can we let us work it? I don't know what you akusashumira zvako kusashanda ukaoneka stage yauri iprinciple yakuita override uchiignore uchiti iyo hatina kunamata akushinyengetedza Mwari saka uchiti kunyengetera pane zvinofanirwa kuitwa shoko riripo ichoice kuopareta mariri inatwa kuti red robot inomisa mota kusvika ndakudrive unokumira kune chido no kupinda riri chitori chido but une makwenzi kwedzi dzekupinda riri head ukashaya choice iyo so ndakusira choice to save and to minister to the Lord and truly you will see the goodness of the Lord. 2014 ndipadzidza pastreet pedu pana festa somebody asked me ndapedza kuparidza kanzi akufundisi taitwa zvakanaka neshoko mukufamba sei kuenda kumba ngati anchaenda pakomba pabhana paringeno ngati ndiende kumba zvikadzaiwa andeipa sei pane kasi nditenge mota anabvira nanamatira mota anambozvifunga kuti ndichadriver yani ndaizodriver yani zvikadziza kuti pandaibva kuwadzana tsoka cheka street after preaching somebody from Kwekwe akanditi nhasi musvikaenda nemuredio ndafakana nditakura nenzai andipa kasi vakunotenga mota just like that per street. Somebody else akanyaka diki kwa uri pandiri chinjakakura. Yes. Tikirwa mota murodi chinchombe. Zvinoti kwa budget kagurisi unachiseva so. One day, 1 hour preaching and he said I was saving, not crying or begging, saving. Munda mune ropafadzo yako. Your blessings in the field.
chawakutsvaga chiri mumunda imomo. Aishumira, aishanda mumunda akaonekwa. Rebecca kutaurwa naIsaac, Eliezer paakatumwa anomutsvaga musikana kulokesheni, anomutsvaga beauty. Bible noti akanogara patsime akati achandipa mvura uye achapa ngamera mvura ndiye ngave mukadzi waIsaac. Isaac mukadzi wake ane chekuita nekushanda. There is a blessing connected the way you save and work. Tesa atingaparidze une chako chikamu. Tesa atingaimbe kukwaya une chako chikamu. Make sure kuti pamari hausingozogara uchinzwa shoko. Shoko raunonzwa, put it into practice. Ita Mwari ngaaise burden mauri concerning a certain area, a certain field, and you know what you must do. Ruth akasi first class mumunda. She was a gleaner. Ainonga zvakasara, but akanonga kuti munda mune zvakasara aita nemoyo. Mwari vakuitere nyasha, Mwari vakuropafadze, Mwari vakuchengetere. Thank you so much.